Zwanani, asichuri, uriko vana kuona chinhu, Jesu anoziva kuti uriko. Ukarwene? Ndio mashuka tini chile kuti. Saka, kana utigeza nditi. Kune mamwe mabva anoita kuti masikati machena evo vanhu vachida kuzwa zvinodini zvinoponesa anoti mastapping blocks. Yes. Vanhu vachogara masikati. Unotanga kuhukura sembwa za wamwe wapere kumusoro. Ugare? Zinodini. Ingamba ndichifarira ndichizwa madzimai iko zvake ndichifarira ndichizwa muchirera madzimai kuti madzimai nyangu zveshe tiri kumushawo handiti nyangwe pakereke madzimai kwezi norugwaro rwebhaibheri rwedu ngadzive nokudini nokonyara chikoka handiti nyangwe tichitaura kumusha madzimai ite zvakanaka ndanga ndichizwa ndikati anoda kubetserwa pamusoro pekuti tibetserane izvo ndo panotanga kuita munhu unozva chinondirwadza chii vafungi inenge chizoona chitaura zviya zvokuti kuzvari kwamozve ini pakaunga vafunga panini inonguva nemukoma wangu nevakunda taenda nashuka mumagu baba namai varikoza tuku asi tinouya kuti tizodini tizoponesa mweya yedu rugare madzimai itodzai zvinorevwa nevadzidzisa mukadzi kana asingaiti zvakanaka paevhangeri yamwari nyangwe kumushawo Mwari unozvisamura ndazva kuti Mwari wakatanga kusika munhu kuna murume ndobazisa azosika chi mukadzi achimutora kubva pamurume handiti mukadzi kana akasahwisisa zvakanaka handiti ipo paimataura kuti chiya chitara kuchokufa chiya chakanzi chakavapo nekuda kuti mukadzi ndiye wakadini ndobva vofa vose regedzai ndikuudze manje zvinoitika kana mukasanzwisisa muri pashoko raMwari sezvo zviya nyangwe kumusha muchitikana pakanzi aiwa iri gandiwa tatati gatirimei tirime nzungu handitika imomotoyapisa masunflower muchitokwidza nzwi Mwari azvivariri uye mazano enyu amunopa nyange pakanzi pachikoro panetsa mazano enyu zvokwadi ngave noumwari ndakataura pamusoro pouya mukadzi waPirato uyu ndikati vanhu ngavamufanire mukadzi vanhu vasaita souya mukadzi wakaurayisa Nabhoti uya rugare rwenyu vatisano kwaro ndinodawo munda wako iwe Nabhoti kuri kuona kuti wakanaka ndinodawo munda wako iwe Nabhoti we zvikanzi nditendesi nhaka yamadzibaba vangu handiti baba ndokutsamwa ndokuinda mumba handi zvinotaura bhaibheri ndokuinda mumba ndokunoti kukwirira kudai pambhedha kuita sepakavata rinozvinhu kuri kupererwa nemazano rugare mai vaina vane njere dziya dzisidzo vasingazivi kuti ivonivoita chirikadzi zvikanzi hai bodo hamunetseki imi ngoitai kuti kunyogwe tsamba muchiisa chibhingo kudai unoenda Nabhoti checho munda modiva motora zvikaitika saizvezvo asi Nabhoti afa wakasara Nabhoti handi wakaurawa gare manje mweya waMwari wakatsamwira kuya kufa kwakaita Nabhoti kuya ndongoti mwemusi zvikanzi ndimi muri mambo zvenyu kwaJudha muri mambo kwaJudha muri mambo indiri mambo handika nevanhu vanorwai munavo indinavo Nabhoti Giriati nderedu unozviziva ini takangonyarara vaiva vachizi nyanga yende tinorwa izvo Mwari unoratidza muchirikadzi kuna mai ava vane pamuromo ava nemazano enhema vakangoreva kana mukangoona vauya ingotsvakai abhi chete ndiva munongotsvaka kwanzi vasingamuoni paipe vanonzi vasingamuoni pai wakangoti mungore zindobva nguwembura kushokura ndobva ngoti zvikatonzwa yapera ndokutosara vachi saka nyangwe vakaita mai vaya vanonzi ndimai ani vane mwana uya wagadzwa chigaro chababa vaya handitika mai ava kana votoona mwana uya wagadzwa chigaro chababa vati ndinoona mudzidzisi rugare veneno vati ndinoona mudzidzisi handidi kutaura vamwe mbuya vandinonzwa vandakazovataura vachivinga mwana wavo vachiti naye mudzidzisi zvinhu zvakaita chikore zvoda kuti modini
Mbona nyengetera? Ngoma za nama kwao. Amen. Rugare? Hasi society baba aenda kunodini? Mbona nyengetera imimdzidzisi? Rugare? Yo. Tinoda isi kuti madzimai abetsereka na asangoti 27 years mukazi watu wachirikazi. Izvo uri kutaura zina basa pashoko raMwari nokumusha. Rugare? Yangu nomanikidzika zvakanyanya neshoko iri randatokuudzai kuti isu hatina kutoberekerwamo. Tisu vayo kanzi ivhangeri ndenyu imi vacho handiti nevana venyu imi nemamwe marudzi anozouya kureva isu. Saka tose tava vamwe muna Kristu Jesu handiti. Saka chinonesa chii? Rugare? Zvakanaka. Bhaibheri rinoti ivai vateveri vaMwari sechi? Sevana vanodikana. Bhaibheri redu kana rikadero nyangwe uko kwauya mukuru varikoka kana watosumuka vachitotaura ngavasatendesa kuti vantu vomudzai isu vai vatitaka uya vasatendesa kuti Bhaibheri redu kachiti vai vateveri vaMwari sevana vanodikana. Imi muri mwana? Ini ndiri mwana? Newewe mwana? Anditika nowewe mwana? Anditi. Saka isu manje kana takangwara manje tiri vana. Ndakati ndine zvivana zvanguka zvimwe zvandina zviri. Anditi zvandakazvarei. Kana mwana akangwara pepe. Unochengetedza umwana hwake kwandiri. Achiziva nzvimbo yake. Anditika. Achiziva nzvimbo yake. Uye achiziva kunoyu kuti chi mwana wandakazvara. Mwana wandakazvara ini unoda kuudza sei mwana wandakazvara kuti hausi mwana iwe, hausi mwana wababa iwe. Rugare? Ndiri kuti inini mwana wandakazvara inini vamateko handiti wandakazvara inini nemudzimai wangu uko handiti neumwezve wandakazvara nemudzimai wangu uko toti vaviri vari vaviri kudero umwe mwana une simba seiko rokuudza umwe mwana wandakazvara ini nemudzimai wangu kuti iwewe hausi mwana wababa iwe. Rugare? Ngativei vateveri vaMwari tose titi tinotevera Mwari tose ngativei vanhange mutange kutevera Mwari sevana vanodini vanodikazvo asi tiziva kuti haina kuchipa nyaya yacho. Rugare? Handi makadina zvese kana munhu unoda kuti antevere ngazvirambe atori muchinjikwa wake autakure zuva nezuva achititevera ini muchinjikwa asina kudini. Rugare? Ndinoda kutaura nyaya yomunhu wainzi Dhanieri. Ndiye andoda kutaura yomunhu wainzi Dhanieri. Dhanieri wakanga achitevera Mwari. Rugwaro rweBhaibheri runoti ari kwakanga akatapwa ndo zvinondiudza Bhaibheri kana kuregedza nditi. Rugwaro rwedu rweBhaibheri runoti isu kana takadai tiri mutezo mumwe handiti kusvika kune vavavo avavava havapo kana imusipo eheka. Saka chiti riye rinoita sedhongi riye unopuwa mukana kuti utiudze mashoko aMwari woti waukira unomudza kuti ukaenda paWari apo ungaparidza shoko tisikwezo. Tiri mutezo mumwe kana ndichitotaura Bhaibheri ndizive kuti imi munokosha ini ndinokosha. Ndakanga ndichitaura nevarume ava tiri kwedu ndikati chinoita kuti zvinzi imi muripo imi vapfunde handitika mavoko aripo akakwana vanzi vapfunde kana makanyaya munzi muri chirema kaini handitika. Saka zvazvinoita mai ndakati hanona mhinei mino vanhu vakabvunza kuti mhinei ngariko vamwe vakati mbiri zvikati aiwa mhinei 1 zviro munoona zviviri maburi handitika indikati kana ai maburi ai maviri awo asi mhinei rimwe iwawo maburi iwawo hati imwe mhinei inofema svina imwe mhino yeyi igofema nandosi zvinofema zvakafanana handitika zvichibva pasi parichi romwoyo wenyuyu mwoyo mumwe wandakati mwoyo mumwe haupombi ropa
ruoko ugoshotesa uko. Urugare? Amen. Saka bino vanhu kana vari pasho gora Mwari manje unoziva kuti mweya womunofema imi dzafema sei muri kwamazungunyo ukoko. Mino dzenyu dzafema sei. Urugare? Amen. Kana kuti mwoyo wenyu imimi nokuti tinofa kwai munofana kuva nemwoyo mumwe handiti. Mwoyo wenyu wapumba ropa sei. Wapumba ropa sei zvokuti wagona kushotesa uko iwe chingwa wani uririko. Urugare? Amen. Ndakutozogara pasi. Kwanzi nerugwaro rwebhaibheri seku handi makagara pasi handikumbiriki. Kwanzi nerugwaro rwebhaibheri Daniel wakati atapwa. Kwanzi asatapwa kudero. Kwanzi mambo wakamufarira. Kwanzi nerugwaro rwebhaibheri mambo amufarira manje. Wakashara vanhu vaisvika 120 asi pandisina andingapagare chirungu. Unoti pa 120 handisina chikuziva mugozombesera but hazvisi essential zvacho. Kwanzi pa 120 wakashara vanhu vakanga vachichengetedza umambo hwake kuti vari mwachibanoko kwai pa 120 ndobvaisa vamwe vanhu 3 kusanganisa naDaniel uyo wakanga akatapwa zvikanzi vanofanira kuti ave vakuru vevanhu avo. Asi kuziva kuti mu120 ringa kuti 123 mu120 zvakanaka. Saka kwanzi Daniel wakanga akanaka ava vamwe vanhu ava 119 ava vakabhoikana na Daniel nekuti wakanga akanaka. Chakanga akanaka nechikuti Daniel kwakanga abva wakanga achiziva kunamata Mwari wake ndokutevera Mwari kuziva kunamata Mwari nenzira kwayo mumweya nomuzvokwadi muya. Handiti ndo zvakanga achiita Daniel. Saka vamuona manje vakati tinomushakira mhosva. Tinomushakira mhosva. Mambo vanomuti wakanaka asi tomushakira mhosva. Asi pachinhu chidoko doko vakati chei vakati chamwari wake wanoti unonamata uyoyo Mwari. Rugare? Amen. Takati ipo pano paZioni panapa handizivi njere dzavanhu. Iwawa masharirwo akaitwa vanhu namambo. Ndo masharirwo anogona kuitwa vanhu namambo futi ava. Handitika? Kuti imimi kwamazungunye kuya muna paya pamuri paya ndopaziva pamba paya. Muripo paya mutarise shoko raDhavhidhi muri paya. Handitika? Wokumount Darwin pa 120 koko vanofanira kutarisa shoko raMwari vari koko. Handitika? Asi uchaona mhino dzenyu dziya dzakana dzofema zvakasiyana manje. Kuti muchasiya zvokunoku. Handitika? Ava vakuno kuMount Darwin vagouya kuti tititi fema zvepenyu. Unofamba sei? Rugare? Amen. Kwanzi nebhaibheri vakamutsvakira mhosva zvikanzi mambo mambo munokudzwa kaini munokudzwa zingaiti uye mambo kana zvinhu zvamune mataura hapana unozvipikisa uye ndo murayiro wamemedia navapersia. Handiti imimi munofanira kuti mushure memazuva angangoita 30 pashaiko Mwari unonamatwa. Panofanira kuti pangunamatwa Mwari wenyu chete imimi. Zvikanzi namambo zvakanaka zvikanzi saka zvamunoita futi isai futi tsamba muchiisa zvidhindo izvezvo. Handitika muise zvakapindika kuti vanhu vazvinzwisise kuti kana maisa chidhindo vanhu vanofanira kutevedzera. Vakaisa Daniel pataita handiti. Asi Daniel achizviziva manje nokuti waiziva Mwari wanodini wanotevera. Kwanzi wakakwira mukamuri yokudenga kumusoro kukuda ku first floor kwa second here. Kwai koko kudenga ikoko. Kwai wakachitozonyanyisa kuti mangwanani wainamata mahwindo akavhurika masikati wainamata mahwindo akavhurika manheru wainamata mahwindo akavhurika. Handi vakatogadzirana vakati tambata tobva waita naye kuna mambo nokuti chisimbiso changa chadini chakatodhindwa. Zvikanzi saka unofanira kuti aite sei. Zvikanzi takapedza kare takati kana munhu inga angodai unokandwa mugomba reshumba. Shumba dzinenge dzine zvamunhu. Saka Daniel unofanira kuti aende. Asi mambo zvazodero kwanzi norugwaro rwebhaibheri kana kwaroenga pa6 chindani chezasi. Kwanzi mambo zvaitwa seizvozvo Daniel wakaniswa mugomba. Daniel achingonamata Mwari wake kuti hana kurega system yekutevera Mwari waiziva. Kwanzi norugwaro rwebhaibheri wakanomukanda muyamaya kwai ndobva watovhara. Akati haunozowana shumba dzakagurute. Mambo kwai madekwana wakashaiwa upi kuzoti mangwana kuchizonoidza manje. Kwai wakamuka nechimukwazi akati Daniel Mwari wako kuti wakakurwira here.
urimere tanere kwa achino wakati break achino problem kwa Daniel rimwe munhu umwe futi munhu wakati kuinita semana kumuna ngwari ndiani futi wakanga waudzwa nani rugare Amen. wakanga waudzwa nani kuti mwana kumuna ngwari wakati tazviona penyu wakati Daniel buda wena wakati ngatimbotestai timbotestai ndizvo here kuti Daniel inoita sei kanzi vaya ngavambopindawo ndobva wapinda wakakanisa Daniel kwa havana kusvika pasi notaura kuti kana vanhu vachitevera Mwari pano paevhangeri yaMwari panapa taitaurwa mashoko okuti vanhu vanotambudzika pai kana vanhu vachitevera Mwari vanotambudzwa pano pashoko vachitambudzwa navanhu vari pano pashoko vakatumwa nadhiabhorosi vanenge vachitsvaka kuti vapunde muti ini saka kongwe kuya ndonosangana navanhu asi Mwari unokurwirai manye futi pano umwe murume futi pane umwe murume wandakaverenga futi wakanga achitevera Mwari ndobva asvika futi muutapwa munhu urugaregarwenzi takataura tiri kumwe kwatinogara kwatikati pane umwe muchinda waizi Modhekai urugaregarwenzi kwai Modhekai wakanga ane mumwe musikana wakanga anaye wakanga ari mwana wababa munini wake handitika kwanzi nerugwaro rwebhaibheri vana baba vose vakanga vafa asi vakapinda futi muutapwa vachiziva kunamata Mwari vachiziva chinodikwa naMwari kunamata Mwari mweya nemuzokwadi kuya kwandataura kuya ndokutevera Mwari musingacheuki kudai Modhekai wakagara saka kwanzi zvakangoitawo mheno zvazvakaita paipe ndobva vamwe vahosi vaitawo mischievous handitika kwanzi nerugwaro rwebhaibheri ndobva panzi panofanira kuti munguva imwe mambo agozotsvakirwa madzimai uya Esteri uya wakanga ana Modhekai wakanga achimurera mwana wabamukuru uya ndobva ati zvinofamba sei ndobva asharwa Esteri kwanzi nebhaibheri Esteri asharwa achamanya zineti asi sekundaida kuti mugozoverenga pa5 nhamba yakaita 20 dzavaGaratia 5 nhamba yakaita 20 kwanzi nerugwaro rwebhaibheri Esteri uya manje wakasharwawo asi Modhekai waimunzura tsitsi kuti mwana wababa munini wangu uchabudirira ipapa nokuti vakanga vasina kuzvizivisa kuti maJudha rugwaro rwebhaibheri runoti zvakazongokaruka zvaita kuti mambo paakazoona Esteri nguva dzafamba dzezvaitwa dzafamba kwanzi zvakangozoita kuti Esteri uyayo wakatozodzurwa tisina mambo ndobva atowanikwa Esteri awanikwa namambo rugwaro rwebhaibheri runoti haana kusiya tsika iyeye kunamata iye wakanga achingoramba anayo vanhu vane system yekuchinja system dzokunamata kana kuti kutevera Mwari nokuda kwamasituations anombaonekwa pano panyama asingasvitsi kuupenyu husingaperi rugare amen ndakataura tiko zvino bishop vakagadzwa ava handitika munoziva here kuti ko zvinezvi pano mumwe munhu unongotsvaka kuti aswedere pedu paipeya asingadi kunamata kana kuti anga achitonamata Mwari kuti angoswedera pedu ipo paipeya agotsvaka kunetsa vanhu achisiya tsika yekunamata Mwari rugare amen nini paya ndakapedza paya Felix uya ndakawanira naye kawai asi pane nguya ndakanzwisisa kuti handichamhorosi nyangwe naJakobho we vanhu vaMwari rugare asi kuna vamwe vanozvibatisisa izvozvo asi Esteri hazvizvo zvaakaitapo rugwaro rwebhaibheri runoti pane mumwe munhu wakanga achinzi Modhekai wakakwidziridzwa akaramba achikwidziridzwa ndobva atanga kuvengana Hamani ndiyo wakanga achikwidziridzwa Modhekai wakanga asingasaluti mari uya muchinda wakanga achidza Hamani Modhekai wakanga asingasaluti Hamani saka waizviona paya kwaya achitsamwa achitsamwa pane zvimwe zvamunotarisirwa nevamwe vanhu vanenge vari mberi kwenyu vafunde kuti batitira asi kana muchitevera Mwari paya zvanditi nokuti hazviti zvaMwari vanotsamwa rugare kwanzi nebhaibheri Hamani wakaramba achikwidziridzwa achifarisa kwanzi ndobva mumwe musi atozosvika kumudzimai iwo madzimai atichataura kuti madzimai munyarare kwai wakasvika ndakwidziridzwa namambo inu iyeyo mudzimai wavo andidana kumavhundeni akana kana munhu adano anga achidada kakumberi
vanafundisa vananga mfundisi uchahwane auchahwanepi rugare kwanzi norugwaro rwebhaibheri uyu Hamani wakaramba achivenga Modhekai achiramba achinamata. Modhekai waona kuti totofa panapa, wakamboda kuzivisa Esteri. Kwa Esteri wakada mbovhiringika manje akati kana kuna zvakati zvikati na Modhekai zvikati usafungidzira kuti kana esichida kuurawa iwe chasarira kuti vachakuzoziva kuti uri muJudha unofa iwe rugare. Amen. Zvikanzi nebhaibheri wakazozvizisa Esteri zvikanzi kana pane shoko roda kurakoni indotonamata vasikana vangu neni tichazvinyima zvokudya system yekunamata. Imimo indai koko munoita system yekunamata tiudze Mwari tingadini tingarwirwa rugare. Amen. Kwazi nebhaibheri zvakaramba zvichifamba zvidero Hamani unofungidza uno kudziridzwa kwai musi ndoda kupomanyira kwa zvinoperera kwai pakazoita umwe mutambo wakaitwa naEsteri. Esteri kwazi ndomhanzi kumbira chaunoda namambo ndikuitire zvikanzi haina hapana chinomboda nemudzivisi umwe unoda kuti uraya tinofarire chii pane umwe mudzivisi unoda kuti uraye pana vapedza kunamata. Zvikanzi ndiani? Zvikanzi ndi Hamani. Hamani uyo akanga audza vakadzi vake zvikanzi ndinofarirwa namambo zvinhu zvese uye uyu Modhekai unotivenga tichadii? Zvikanzi namadzimai gadzirai matanda achasungirirwa namambo rugare. Kumberi kwacho kunozoti mambo autaurwa nemukadzi naye wakanga apika wakati ndokuitira zvaunoda. Zvikanzi norugwaro rwebhaibheri. Saka kana mati Modhekai Hamani rekedzai timbotaura naye. Hamani uya utaurwa naye mambo ndobvatsama. Kwai wakaita mistake manje kuti mambo atombofamba kwaita shungu wakaona wowira mukadzi wambo unobata mukadzi wangu ataisungirira pamatanda yakadini akagadzirai rugare. 5 namba yakaita 20 sekuri 5 namba yakaita 20 dzavagaratia totanga pavhesi 19 inoti zvino mabasa enyama. Pane mamwe mabasa enyama vanhu vangachiti vanhu kana vachida kutevera Mwari anoonekwa anoti. Pane mabasa enyama anoonekwa anoti upombwe. Pane upombwe netsvina nokutere. Verse 20. Verenga chinzwa. Verse 20 yoti nokunamata zvifananidzo nouroyi rugare. Amen. Munoziva kuti ipa panapa kana ukati muroyi ipo panapa munovengwa nevanhu. Asi Bhaibheri ndiro zvitaura kuti nouroyi iro Bhaibheri hakona ini kana imi rugare. Munodziviriswa nevanhu vari kudzivisai mukati. Asi pane pamwe pamungaona exhibit yeroyi asi wanyorwa kapo kuti mungoti kazvikanzi vamateku vokomunogara vakati avamateku vanoroyesa imi vakuroramisa mungoti avamateku avaroyi mune mupowe rwacho kwouroyi. Asi Bhaibheri razvinyora munoda kuona mupowe hwechii kana munakazi ndoroya munoda kuona mupowe hwechii rugare. Munoziva chii ava vanoroya kumusha kwangu vanogara ndobva uko zasi kwangu ndoroya ndiri koko nokuti Bhaibheri rati navaroya handiti imuna umbo hwechii hwamunoda kuwana kwandogara zasi rugare. Munozivere hazvitaurwi izvozvo zvevanhu vanoroya muno muZioni munomu asi vanhu vanoroya takapotiri kubhoira kuna Bishop zvikanzi munozivere kuti kana ndakagara nemudzimai namai Jacob Felix Wadiro zvikanzi munoziva kuti tikaona vana vachitamba kudai tinototora nemudzimai kuti asi ichi chana chicharoya chichitamba sizvo nechi nevamwe rugare ngaroenezvo. Inokuroya uku kunoramba vanhu vachiri kuramba kwazi neBhaibheri. Mozisi atumwa naMwari kwa Farao wakasvika apuwa svimbo aronakazi unoisa mavoko muhapwa uchibudisa zvichishanduka zvichiita sei Mozisi vati pai vakasvika vakadiba vazviita pai vakazi Farao wakati zvinakana basa indai munotora vanhu veduku vanhu vedu vadini vauyevo akwai vakatouyawo varevo kwavo vakati chii chinoitwa zvikanzi vakanda svimbo kapasa vakakanda svimbo kudai ikaita nyoka zvikanzi chete zvikanzi tinadzo munhu wakanda svimbo ndobva dzaitawo nyoka. Munhu waitevera Mwari Mozisi muranda waMwari uya waitevera Mwari akati vachinja Mwari vanhu vaiva vatitevedzera zvikanzi aiwa no iwewe bata kunoku sumudze kudai zvikanzi yava chii zvikanzi yava svimbo zvikanzi kanda futi pasi kwani vakanda pasi
Varondo vaita the same. Simbe munhu waina matamwari yakamedza nyoka dziya dzevaroi dziya. Right. Urikariweni? Saka nemadzimai ndakudzidzisa kuti musaroya vanhu. Musangogara muchimudzi kumusha uko muchingofungidzirwa kuti munokuvadza vanhu vachingoti kana pakafiwa pane zidhombo handimai mingi. Hapana ndimai mingi. Uye ndivane chidhoma chokuti kana chikabata munhu asweri. Oishe uchauya nemubani uno